yabona mina mbuya ePlumtree. Plumtree ngikhuluma isiKalanga. Indebele ngiyazi but not 100%. Ngoba esikolweni bengikhuluma isiZulu. Into enjani? I-language eSouth Africa. Lapho ngibuya kuona ngibuya duzelani leBotswana. Manje seBotswana ngihamba ngenyawo. Ala ngithi ngiyashona ngithi lo famba nethoka baniyena kubi kubulawayo. Yeah. Awuzizwa yini? Leo nichifamba netsoka ndienda kubva nepassport andivhisi ndombo yenda ngu ndimbotaura nawo nekalanga haisi karanga ikalanga ina L haina R ina L ikalanga nendebele ina L haina R nezona that's why ndakambobhata shona fast because of Kalanga nezona noenderana ngawedze Kalanga isho amanoenderana but anosiyana kupi banavo R nezona oka marari ni ine wabatoto ne 4 months ndiri kuHarare ne 4 months ndiri kuHarare 2 months nishanda 2 months ndakagara apa 2 months ndakagara apa 2 months nishanda namfeso wangu idongi iri Hwezha umbobuta mavideo zavari but ku Plumtree modya madonki ke Plumtree adiji madonki anodyiwa kuBotswana ukapinda pabhodha eBotswana ndiko kunodyiwa madonki but idonki mazebra todya inoenderana nedonki munodya mazebra todya mazebra zebra todya touraya ndemka mazebra nemka tovhima mboraya mazebra tidya inyama zvawataura nekalanga zvawataura izvi Kalanga imbotaura nekalanga zvawataura izvi zvekudya inonzi dhuva madhuve todya madhuve madhuve todya nditi same donki kuendelana nedonki zebra nedonki chinhuhwana kana kwanyira zebra ngafunga kuti kwanyadonki ngafunga kuti kwanyadonki zebra nedonki kuendelana kwese same type kone nehosi ihosi ayikho ekhaya ihosi ayikho ihosi ayikho wena futsayiko siyelamweni mana sayenza into serious lapha wena manje wazondihlanyela la abo baby wena lani akutonyenga amabhebi kawani hayi problem dara nithi hayi ushawuya mangwana problem yangu ndithi Kalanga bandisa Kalanga ndio ligaranaisa nishona ndinathi ngatama mangwana vanikuona ndiri pa off nasi ndikuenda kubasa so chazviita mangwana izvi because manje ladhakwa vandita kutaura shona ndoisa si ndosha Kalanga vanditaura Kalanga ndoisa shona mukati zvavarana ungagaraisa wapoza vaisiva ipapo aiwa angataure saka une mabrothers nemasisters nini nemabrothers nemasisters vangani mabrothers akawandisa cause apa nini ne2 mabrothers my sister yangu iripajuzi mabrothers ndiyo akawanda sister ndiyo 1 vamhoresa greet them salibonani sisi wami labo bhuti bami lonke mina Raymond umna wenu lonke South Africa lalo likuphi ilanguage engibona ukuthi ngikhuluma okakhathesi but okakhathesi isishona isense sinyande
usekeyo yisishona athi singandela ngehle futhi ngikhuluma language yami sengikhuluma isishona ngisikhala ngeke ngikhona ukukhuluma ngaso umdala wami lo ngithole khona lapha eHarare uyothatha ivideo Mbare side Mhlanga road bana Mhlanga road ndiko kwandinogara number 34 umkanogara uboka kanye makamu wangu yo tunozani Raymond nozi Raymond zitaranga Morisa kama brothers akwa Morisa sisi wako jedeni yena wa Morisa nditi wese vanonzana nani kuna Chawanika kuna Tyre kuna Mlondis anogara kubasa bana nonzani Roddie hayi this year the road but young akupinda ipapo anondiona alright anizo zonataura anonzi Mlondis vamwe vafana vangu hayi vanogara navo ava ndingava Moresi ndambobvunza ugwanda neplumtree nekufilabus munotaura different language gwanda filabusi vanotaura ndevere nekuplumtree ndevere inotaura vanotaura ndevere but ndevere yedu yekuplumtree nekufilabusi haienderani because ndiko chaiwo mandevere isisu takambodzidziswa language yekusouth Africa alright takambodzidziswa Zulu because manovheli atinwatiwa ngowa unonzi kuvala ndechona kuira kuvala kwakanyorwa kwakuti uvale kwakanyorwa book anditi unova uchi taura nechirudzi chaunounderstand if you read if reading the book the novel if you reading the novel alright yeah asawambokana South Africa kuverenga bhuku mabhuku atinowaverenga ndechizulu ekusouth Africa Plumtree toverenga mabhuku ekusouth Africa manovheli ekusouth Africa atinowaverenga wambokana kuSouth Africa here ndakambogara kupi ndakagara Pretoria ndakagara ndakagara kuPretoria iwewe manje muyibro manje yebro chaiyo usikarari wemene yebro ambogara waita kuyebro ndara handizive kuti ndakambogara makore mangana but ndakaganisa titsotsi tese chekuyibro notiziya kana tufinga ndikakurovera foni yako ino ndisvika nani ngaitora usati waona ndimboti amudhara uya kudara wangu ndikuti ndimborova usati waona but azvokutsotsi zinaona azourayisa vamwe mapenzi vamwe vakafa ezizobaba asai ndakamboona kuti kushanda bo but waimboba kuiyobro ndivakapera alright waita bo ndakambapedza thanks hapana mumwe wauda kumoresa shamwari dzangu hai ndingamboti hai dzese hama dzangu dzinganiona apa ndoti jumilani hama dzangu dzese nemafriends angu nganiona nhasi ndiRaymond moniona kana netaura neshona kuti autaura nechirudzi chako kuti vangani vami lonke likona mudhara ndithatha ipika lapha ngiseHarare ngibonga yena lani ncela njani likuthakezele khonokho maybe lakusasa Africa njani khulume lani into engicelayo kwini ngizelani imthandazo bafowethu ukuthi iqhubekele phambili nomdala limfisele njani impilo enhle lempilo eyaphambili ngiyabonga thank you